guys, atizotochema tofara tosuwa but ichi chiri kufara ichi chechida kungokwira ndege mai todzokera nebhazi ndokuti ukaore. So guys, we need to go back to Zimbabwe pasina kukundikana and tikwanise kuti tizvidzivirire. So guys, vasi vari kuCape Town, very sorry. Vaiti chidzokai, we need to go back to Zimbabwe. Muroora wenyu ane something chiri special chaari kufanira kuti chinge chichitoitika kuZimbabwe ikoko. So hapana zvekuita, tikufanira kuti tidzokere kuZimbabwe. You guys, hatikazokuudzi zvese but pane something kanenge kashop kanenge kachichi for your makoti, you know. Saka aka-order something. Notaura kasi. Yes. So aka-order something, pane ma-products and a lot of stuff zvaka-order from Dubai. Saka tikufanira kusangana nazvo Zimbabwe because company yacho iri kutumira zvinhu izvozvo haina mabranches ekuti tikwanise kuzvitorera muSouth Africa. So tikufanira kuenda kudzokera Zimbabwe because company yacho inongori nemabranches kuZimbabwe nekuZambia chete. Inonzi Dawn exclusive Dawn private limited, inonzi Dawn exclusive. So inotumira nendege, you can order nayo wokubatsira kutumira nendege within 3 days. Vanokusvitsa kubranch raunenge uri. Vane mabranches akasiyana siyana. Branch rudhuze newe, vane branch kuMasvingo, Harare, Bulawayo, Lusaka, Zambia. So vane malocal shops futi ikoko kumabranches atataura. Unokwanisa kutomavhizita wonoona zvauri kuda zvazisiko, wokwanisa wabata votokutengera kuDubai ikoko, votokutumira within 3 days zvinenge zvasvika kubranch rauri. Saka isi tiri kufanira kurova inonzi sporokai 1 takananga padzimu. Yes, please. So guys, anything chaunenge uchida, you can order online. Even zvaunenge order like my online shoppings like an Alibaba, what else? Okay, all my online shoppings, you can contact them zvinhu zvako zvodelivery ikoko, then even ndovanozozvishipa necargo to Zimbabwe, zvoshipwa zvichiuya kwaunenge uri ikoko, zvedza kuMasvingo kupi any branch iri padhuze neyo guys. And zvinhu zvako unonyatsowana zvinhu zvako zvese zvakakwana, especially nyama-laptops guys. Ndikuona vanhu vazhinji vari kuchema nenyaya yekuvharwa ma-electronics, vanhu vari kutengeserwa zvinhu zvisingaite, zvinhu zvakafa chichi. So you can go to Dawn, guys. I-trusted company. So onyatsonodini tenga zvinhu zvako bobo. Kana watoshayiwa chinhu chauri kuda mushop, vanokwanisa kutokuodera within 3 days chinenge chatoshipwa. Whether uri kuda zvinhu 4 kana chinhu 1 kana kuti zvinhu zvinokwana shop sezvinhu zviri kuya zvakiki zvingo izvozvo tongokwana shop ka1 vanokuunzira zvinhu izvozvo within 3 days. Saka tikufanira kurova iyi inonzi sporokai 1. Chero uchida just one laptop, all my electronics guys, in fact anything chaunongoda chaunongoziva kuti ichi and my prices are. So please vabate panamba dzavo and also follow chatega page rawandi. Yes, follow their page riri pamusoro apo guys. Dawn private limited company. Oh yes. My god. So guys, mingomubvunzo yamunenge munayo, just contact them. Yes, please. Then mibvunzo yaminayo futi vana nemibvunzo kuti shop inenge chinzi chi, you know obviously munotori nazvo, you know. Only for, you know, twakuti toona plan yeunomusiya kuZimbabwe achita business ichidzoka ndeka. You know, Cape Town guys, I will be single for the next you know. Hakuna munhu anoita business ari South Africa business iri Zimbabwe. My man on those I will fly. It will take me, guys. It will take me just 3 hours to Zimbabwe. So ndinotoenda chero kuenda nekudzoka. Contact Dawn. Kana unosiya mukadzi kuZimbabwe, contact Dawn. Womuvhurira business, womusiya todzoka kuno Cape Town totamba ujaya, you know guys. Yeah. So guys, not only for my business chete, chero chida chinhu 1. Just one. Chero chida just a laptop. Chero chida a lot of stuff you can order to Dubai. Imagine chinoita va ku Dubai. You know Dubai. Chichakwira ndege guys. So we love you guys. Hatina choice. Sorry Cape Town, goodbye. But it's just you don't want to have a goodbye akasimba boss ndo usara uZimbabwe.